Okay. Ungangova uri munhu wekuti anotarisirwa pasi nevamwe. But don't make that mistake yekuzvitarisira pasi iwewe pache zvako. Vanhu ngavakushore, vanhu ngavakutuke, but iwewe usazvishore, usazvituke. Because you are special, you are the loved of God, you are the blessed of God, and you have to believe that. Because chakanyanya kukosha ndechekuti Mwari vanoti vakakutarisa. Mwari vanoti chii vakakutarisa? Do you know that God is mindful of you? Do you know kuti Mwari vakaona zvakakodzera kutuma mwanakomana wake Jesu kuti agokufira pamuchinjiko iwewe? Saka zvekuti vanhu vanotaura chii pamusoro pako, it doesn't really matter. What matters is what God thinks of you. God is so mindful of you. Ndosaka Jesu akauya akatifira pamuchinjikwa. Nhau yerudo rwaJesu kwauri iwewe. Nhau yerudo rwaMwari kwauri iwewe. Saka kuzvitarisira pasi ndekwei? Hazvina basa kuti you come from a poor background. You are special. You are special and God loves you. That's the most important thing. Zvekuti vanhu vanoti kudii. Hazvina basa udyisa dzamba kwavo kana iwe. Inda iwe unokwana mani iwe. Unondigumburisa mani iwe. Zvide. Dada nezvauri. Dada nerunako rwako mani iwe. Usadaro mani iwe.